Nhasi tikutera mukomana uyo ane bhutsu dzewaiti uyo akagara apo uyo. Mutarise mukumona. Tikutera yeye uyo ari kusimuka, ari kunyepedzera kunge asiri kuziva zvaari kuita, anenge akagara uyu. Mamona, mukuona ka step kake uyu. Ndivakomana vepickpocket vava. Nhasi tiri kuvatera, toda kuva expose nhasi. Toda kuona kuti vanenge vachiita nezve. Hani mukuona taenda pane mumwe wacho, vakamira paipa vari kutaura kuti ngo vasingaziyani, vari kutotaura kutotambidzana zvinhu, vari kutoplana kuti plan ravo rakaita sei, rakamira sei. Mukuvaona mukuvaona vakuita kunge vasiri kuziyana. Mumwe amira pabhini. Anenge uyo mukomana waiti uyo ndiye anenge target ravo yanhasi. Nhasi tiri kuvatera tichiona kuti ari kuenda sei. Saka isusu haasi kutiona. Nhasi tiri kumutera, tiri kumashure tichiona kuti ari kuita sei. Mirai tivaone, tivatere. Handitika tichitaka kuhandirira tiri muti tichiona kuti vari kupi, vaenda nekupi. Isusu havasi avo vamira vanenge vawana target yavo. Handiti vamira hamene kuti vari kumuti chii. Tichangozongonzwa kuti vari kumuti chii, vachamutera. Vanenge vada kumubira, taona ane mabhegi vari kumuti handei pakona apa. Hamene kwavari kuenda naye. Vamudzosa. Vari kuda kumedza kumudzungaidza. Hamene kuti vari kuita sei. Tinovaona vachimira kuti vapfure, kuti mota itange yapfura vasatsikwe. Ava tavaona. Handiti tikaona vachinongedzera vari kuedza kumudzungaidza kuti aite confusion yakawandisa. Hani mukuona mumwe wacho ane trouser red uyo ari pamberi, ane masneakers white uyo ari kudedza uyo. Ndiye ari kuita kuti aite dzungu rakawanda adzunga iri. Mazvona avo vari kuenda naye, ari kutanga ari kuramba kunge ari kunyumwa. Hamene kuti ari kuita sei uyu vainenge vaenda naye pakona. Hamene kuti aenda naye pakona apa, tichange tichitera pakona ipapo tichinzwa kuti vari kuti chii. Mirai titere tione kuti aita sei pakona pachona ipapo. Handiti hamene kuti chii chiri kuitika kukona ikoko. Mirai tichitera tione. Iwe uya zviri sei. Uya hanzi chii vakomanawo. Hanzi chii? Hanzi itoita hafu. Hanzi itoita hafu. Zvinhu zvako unazvo, foni yako unayo, mari yako, zvinhu zvako zvese unazvo. Wakangwara iwe. Vanga vachida kutokubira. Handiti vanga vachida kutokubira vakomana ivava, ndeve pickpocket. Handiti vanga vachiti chii? Mimi hanzi kwa izvo zvako hanzi itoita hafu kukona. Hamirai tivatere tinonzwa kuti vari kuti chii. Mirai tivatere. Ava tavabatikidza vakomana ivava. Mirai ipapo tione zvamuri kuita hafu. Hapana zvatamboita. Tione zvamuri kuita hafu. Aiwa. Hapana chii muri kuitei? Muri kuitei? Chikoburitsa ngaburitsa chiri mumwe. Buritsa, garai pasi. Atombodi vaise macheni. Garai pasi. Buritsa zvamuri kuda kusvikita hapa. Mambirani. Mirai ntaur. No chimo mirai kundikama. Mirai ntaur. Tada ushia maputi. Maputi angatida kushia. Mirai ntaur. Ndo amudeta hapa. Atinabirwa Ndaita hafa. Anonyanyisa kudya mutauni. Tine nzara. Imegani? Zvishua.